Pandakaramba nawo nemurume wangu ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndanga ndatova almost 8 years ndiri muno muSouth Africa. Ndinoshandawo mumapurazi mukoma, but ndiri kuzvidemba nekuda kwekuti pa 8 years idzi chandakaita hapana. Ndaitofarawo ndichiti kunyangwe zvikanzi zveJoni zvadhakwa ndinozokera hangu kumba, but handina kana simba kunyangwe kuenda kubasa. Ndiri kuzvibvunza kuti kuendera kubasa for what? Ndakaputsirwawo imba yangu kuStone Ridge mukoma. Ndakaita makore mana ndichitambudzika ndiri muno muSouth Africa, but nezuva rimwe chete vagoni havo vakauya vakaputsa imba yangu. Ndakazoita zvekufonerwa nemunin'ina wangu nemaroja vachindiudza kuti ndo zvainge zvaitika. Makadii henyu mukoma Nashi? Ndapota vigaiwo chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kushanda samaid muno munyika yeSouth Africa. Nhasi ndiri kunyora nyaya iyi ndichichema. Ndaisinzwawo maconfessions evamwe ndisingafungidziri kuti nerimwe ramazuva ndainge ndichazokutumidziraiwo nyaya yangu. Ndaingoti maconfessions entertainment, ndinongoteererawo ndiri pabasa, but ndiri kutotsvaka vanhu vanogona kundibatsira kana variko vanokwanisa kundipawo mukana ndibude zvangu muAfrica, ndiende chero kwandinogona kuenda, kwekuti ndinonoshanda ndiine mapapers angu anenge akanaka. Joni yacho iri kurwadza. Ndichitaura nemi kudai, Murungu akati handizivi kuti mucharamba muchindishandira here kana kuti kwete. Kuno kuLimpopo kwatiri hazvisati zvasvika zvezenophobia, asi mukoma tiri kungogara takabatira hana dzedu mumaoko. Ndaitofara ndichiti vakatambisa nguva, asi Mwari vakambotipawo mukana wekushanda muJoni. Isu vamwe tainge tichizvitemba tichiti tine marooms awo atakavakisa kumba zvekuti ndaitoziva kuti each and every month ndaigona kubata kamari kangu kemarentals, kari kamari kanenge kakanaka kurarama. Ndaigona kurarama ndozotsvaga hangu zvimwe zvekuti ndige ndichizoita kumba. Hapana kana masvondo 2-3 kubva zvandakabva mukutaura nemunin'ina wangu uyo wandakasiya kumba, ndiye anga ari kugara kokumba ikoko. Vana vangu vari kuboarding school, saka ndiye aipota achinodongorera vana. Ndakatomuudza ndikati, Joni zvayava kurwadza ndava kufunga kuti ndinge ndichidzoka zvangu kumba. Ainge achitoti sisi, kana zvichinetsa dzokai henyu kumba. Asi nhasi ndiri kuchema, kwete misodzi yekuda kunzwirwa tsitsi, asi misodzi yekutorwadziwa nekuti kushanda makore anosvika iwo 4 uchingoshanda chete, uchitumidzira mari, uchivakawo imba yako. Ndainge ndichitoda kutoisa borehole, ndichiti ndotangawo kaproject kangu kekuti ndinge ndichiitawo mavegetables pamba, madomasi tichitengesa, ndoita zvehuku. Dai kwanga kuri kunze ndainge ndichazoiwana mari iyoyo. Handiti kutaura kuno ndikadai ndichichema kuti mari yeborehole yakatoenda. Ndakauya kuno kuSouth Africa ndisina kana chinhu, mushure mekunge ndavhairirwa nemurume wangu. Zuva randakaita give up, ipapo takange tichiri kugara kuWaterfalls nemurume. Akaenda kuBhawa kwaZindoka, ndokubva achizodzoka aine hure rake raainge ainaro. Akasvika akandiburutsa pamubhedha akanditi rara hako pasi. Iye kwava kurara pamubhedha nehure rake apa kwainge kuchinaya. Ndakaudza imwe shamwari yangu uyo ainge agara achishanda mumapurazi muno muLimpopo, ndikamuudza kuti ndicho chimiro chainge chiriko kuno. Akabva anditi, shamwari uya kuno kuSouth Africa. Ndakasvika pakusimuka ndikaenda kumba ndikanosira amai guru vangu vana, ndobva ndapinda mubhazi ndisina kana passport. Ndakauya kuno namunhenzva ndichizoburukira muLouis Trichardt ndichizouya kuno kwandiri kuDendron, ndiko kwandigere kwandagara kwemakore ose awa. Ndakararama upenyu hwekunge nherera ndiri muno muJoni.
vamwe pavainzi vari kuenda kunodya mari dzavo kumadhorobha, ini yangu mari ndainge ndichisungirira ndichiti vana vangu vandakasiya kumba. Pandakauya kuno chandakatanga kuita ndechekuti vana vangu ndakavabvisa kuzvikoro kwavainge vachienda, zvikoro zvehurumende, ndikatanga kuvaendesa kuma-private schools. Zvinhu zvangu zvakange zvisati zvabatana, ndakange ndisati ndakwanisawo kuwana panguo pandaiti apa ndipo pandinokwanisa kuzovakawo imba yangu. Saka ndakange ndina vamwe vamukuru vangu avo vakange vari muHovet. Kuburikidza navo ndipo pandakabva ndachizowana stand. Handina kuwana stand iyi zvakange zviri nyore, ndakatobhadharawo mari yakawanda. Mukomanashi as a maid ukaona pazvinonzi wabhadhara stand ye 2.8 kuno umwe munhu $2,800 inenge iri mari shomasa, asi kwandiri as a maid mari iyoyo yakanditorerawo gore rose ndichishanda ndichifondoka mukoma ndichiti ndiri kuunganidza mari. Ndakatanga nekubhadhara deposit ye$500 ndikanzi imwe yacho munofanira kuti munge muchizoibhadhara in installments within 24 months. Ndakakasika ndapedzisa kubhadhara stand ndokubva ndatsvaka vanhu vakabva vachizoisa cabin. Ndakatanga ndaisisa cabin, munengina wangu ndikamubvisa kumusha ndikati iwe chigara pamba kuitira kuti stand isazotengeserwa vamwe vanhu. Ndakabva ndachizotanga kuunganidza mari yekuvaka. Ndakavaka imba mukoma nechimbi. Ndainge ndakazvipikira ndichiti handidi kuti vana vangu vange vachizotambudzika vachishaya pokugara kana kuri kunzi ndinenge ndazofa. Gore negore kubva pandakatanga kuita project yekuvaka, sezvamunoziva kuti kuvaka haisi nyore, ndakange ndisina kana chimwe chandaikwanisa kuita pasalari yangu. Ndaitengesa kubasa ndichijoinidza zvinhu, kutambawo maraundi ndichiti ndiri kugona. Vamwe pavaitenga malatest phone, indaingoshandisa hangu chifoni changu chimobile ndichiti as long as mari ndaendesa kuproject. Mari yangu yandakashandira kwemakore ose awa 4 ndaiendesa kuStone Ridge, shuwa kukanda mari mumugodhi ndiko kwandakaita. Ndaitofarawo dzimwe nguva ndaiti kana upenyu ukanyanya kundiomera muno mumujoni, ndikangofunga nezvemba yangu ndikatanga kutarisa mapictures ayo, ndainzwa kuti at least ndinewo chandinokwanisa kunongedzera chandakaita muno mumujoni. Asi chandazodzidza ndechekuti kana wakazvarirwa muZimbabwe, it's like you are born with a curse. Muno mujoni macho tiri kunzi hatichadiwi, kumusha kwacho tiri kupwanyirwa zvekare dzimba. Ndinozvidemba mukomanashi kuti mari yangu dai hangu ndisina kumbogara ndakaita zvekuvakana nemba muHarare, dai hangu ndakaenda kune vedzinza rangu kumaruzevha ndakanovaka zvangu musha. Asi Mwari ndivo vanoziva kuti sei zvose izvi zviri kuitika zvichiitika. Kutaura kudai so mukoma ndakabva mukukwereta mari kumurungu kuitirawo kuti munin'ina wangu nevana vake vanogara nabamunini pari zvino vange vachiwanawo pamwe pekuti vange vachigara. Kubva mulandlord kudzokera muroja, 4 years gone down the drain. Mubvunzo wangu mukoma ndewekuti saka ivo vacho vanotonga nyika vanonzwa sei? Kana kuti kana wava munhu anenge aine mari haukwanise kuti unge uchinzwira vamwe vanenge vasina mari tsitsi. Zvimwe kuda ndizvo zvatiri semaZimbabweni. Pandakafonerwa nemunin'ina wangu mukomanashi ndakaita BP, ndakatadza kana kushanda, makumbo angu kutaura kudai akazvimba. Kune vaya avo vainge vachinzi marombe akachonera Joni, ko zvagosiyanei neni zvangu. Akavaka imba ikangopunzwa zvayo nemaChina. Makore mana every morning ndichimuka ndichienda kunoshandiswa nemabhunu, kutukwa nekutukwa, asi chandakagona hapana. Ndo zvinongondirwadza mukomanashi. Kana mukazongopostawo nyaya yangu
muzondizivisa kana variko vanogona kundipawo mukana wekuti ndinge ndichingobuda hangu muAfrica. Kana ndabuda muAfrica ini handisi kuzodzoka zvekare, ndinonotangidza umwe upenyu ndiri kure neZimbabwe, nekuti Zimbabwe yazondiratidza kurwadza kwayo. Today I say I'm not proud to be Zimbabwean. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo veduwe. Mubvunzo wavo unoti iwo kana munhu ava nemari zvinoreva kuti haambosanganewo here nemavideos ekuputswa kwedzimba zvichizonzi land yacho inenge ichizopiwa maChina. Hanzi vakuru venyika havambosanganewo here nemavideos akadai, kana kuti havatoshandisi social media zvachose, nekuti hanzi ndikutadza kunzwisisa kuti sei vasingazopindiriwo panyaya dzakadai vachinzwawo tsitsi. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section, kuti kunenge kuine vamwe vanenge vachitofara vachitoseka, vamwe vachitopwanyirwa dzimba kudai so, kana kuti tose tinenge tichitongorwadziwa senyika. Vari kuzvidemba vari kuti dai hangu ndakadzokera kudzinza rekwangu ndakanokumbira pekuti ndinge ndichimisa musha wangu, asi hanzi ndaidawo kuti ndinge ndichivaka imba yekuti mune ramangwana inogona kuzondiraramisa nevana vangu through marentals. Zvino imba yacho yakaputswa. Hanzi bamukuru vangu vainge vari muwar veteran, ndo vakati kwandiri mwana kuno kune mastands uya ubhadhare stand. Hanzi ndikabhadhara mari $2,800 gone just like that. On top of that mari yekuvaka 4 years munhu achivaka imba. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri hure mukoma, ndinoita zvekukechesa, asi zvandiri kuona pane vamwe baba so zviri kundityisa. Muri sei please post my stories ID. Zita rangu ndinoitwawo Cynthia, ndine makore 32 years ekuberekwa, uye ndiri kunyora nyaya yangu iyi nekuti ndiri kunzwa kutya. Ndakabva mukusangana neTikTok yenyu, ndakamboedza kukunyorerai paWhatsApp, asi musazoshare ka zita rangu nekuti that is my real name. Handisi kunyora nyaya yangu kuti vanhu vange vachizondijaja vandiudzire zvekuita pabasa iri randinoita rekuhura. Ndakatanga kuita basa iri nekuda kwezvikonzero mukoma, zvekuti kana ndikatanga kukutsanangurirai zvose vamwe venyu munogona kutoyeredza misodzi. Saka ndakangoti kuti ndinge ndichigona upenyu ndava kungoita zvekungotengesa muviri wangu. By the way, handisi kuti vanhu vange vachindinzwira tsitsi, asi ndiri kuda kungoti munge muchindibatsira uye zvekare nekuburitsawo zviri kundiremera mumwoyo mangu. Dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti mundara uyu wandiri kufambidzana naye ari normal, chii chinomboitika paari. Basa rangu sezvandakuudzai ndinoita zvekusangana nevarume vakasiyana siyana. Handingati ndiri hure riya renzara rinongoti chero ane 50 cent huya pakati, no. Inini ndinoita zvekungosangana nevarume vane mari kuti ndinge ndichiwana mari. Upenyu hwangu hwainge hwakandiomera mukoma, handidi kuti ndinge ndichiita get much into that life that I used to live ndisati ndatanga kuita zvekutengesa muviri wangu, because I was raped multiple times nevamwe vanhu vekuti they were so close to me. Saka zvinondirwadza, zvinogona kuzondivhura mamwe maronda avo handiri kutozamawo kutoita cover up. Sezvo ndakamboendawo kuna South Africa zvinhu zvikasafamba sezvandainge ndichitarisira, ndipo pandakabva ndachizodzoka ndadzoka kuZimbabwe ndakazotanga kurarama upenyu hwekupinda mumabhawa wandainge ndisina kumbogara ndakafungidzira kuti ndingararama. By the way, I am a qualified lawyer. Ndakatomboshanda mkomanashi. I graduated as a lawyer, but handizivi kuti pakazokanganisika papi ndinoita sekunge munhu akagadzirwa. Saka 3 months back ndakasangana neumwe murume
baba ava ndichavati baba vhei. Baba vhei ava vane makore 58. Saka pakutanga pandakasangana navo patakange takarara kulodge, vachindiudza kuti vainge vanakirwa neni, vainge vachida kundiita mukadzi wavo. Zvinhu zvandanzwa ende hazvichandivhundutsi sehure unosangana nevarume vakasiyana siyana. Vamwe vanonyanya kunakirwa nesex zvekuti anozokuudza kuti anotoda kutokuroora. Saka handina kumbofunga zvakawanda pamusoro pavo. Saka vakangoramba vachingondifonera almost every day. Wiki rekutanga patakatanga kurara tose vaindifonera every day, nhasi ndiri kukuda, ndobva ndaenda ndonosangana navo vobva vandipa mari. Saka takazotanga kunyatsokudanana zvainge zviri very serious. Basa rangu rekukejesa handina kurekedza. Ndakazosangana navo mune imwe nzvimbo, takatandara tikadya tiri murestaurant. Then takazoti tapedza vakazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichienda navo kumba kwavo. This was for the first time. Vakandipawo mari yainge yakanaka mukoma. Chakandishamisa ndechekuti takazoti tasvika pamba pavo ndipo pandakaona kuti munhu airatidza kuva aine mari dzake. Saka tichingonosvika pamba vakabva vanditi wait here ndiri mumotikari, ndokubva vapinda mumba. Vakati vapinda mumba then ndokubva vachizouya, vakange vaine kaplastic bag kainge kakazara ivhu dzvuku. Vakabva vandipa ivhu iroro dzvuku, vakabva vati kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichiritora. Ndobva ndaenda ndobva ndanogeza. Ndakati kugezera kupi? Vakabva vatora bucket vakapinda naro mukitchen, vakavhurira mvura yainge ichipisa, vakaituvidza kusvika yava kudziya. Ndokubva vaenda nene kuseri kwakange kuine kagarden. Vakabva vanditi ogeza. Vakandiudza kuti ndinge ndichidira ivhu riya mubucket. Ndakaita saizvozvo. Saka tapedza kuita mhiko dzavakandiitisa, ndipo patakazopinda muimba yemukati. Ndakatanga kuvabvunza kuti ko haudyi here kugara uri wega, because imba yavo ine more than 20 rooms. Murume uyu haasati akamboroora, ane 58 years, haana mwana, no ex-wife, nothing. Haana kana munhu anombomushanyira, anoita sekunge munhu akangodonha kubva kudenga. Haana kana hama. Kana ukamubvunza mibvunzo about hama dzake anobva atochinja topic. Saka kana tiri panguva yebonde pane zvimwe zvinhu zvinondikatyamadza pavari. Vanoti kana vari pamusoro pangu vanoita rumwe ruzha, uye zvekare vanotanga kupindura maziso. Pane mamwe mapictures avo andakaona umwe murume wekuGhana, so uyo anoti kubhala. Vanoti kana vari pamusoro pangu pavanenge vava kuda kunoproducer paya, maziso avo anoshanduka zvekuti unenge wava kungoona maziso avo ari white, cheblack unenge usingachachioni mumaziso avo. Vanenge vachityisa panguva yavanenge vava kuda kunorasa mbeu yavo. Ndo zvimwe zvinhu zvinondityisa izvozvo. Uye zvekare mumba mavo kana kuri kunzi tikaspenda the night together, dzimwe nguva unotonzwa masounds acho ndinonzwa sekunge panenge paine vanhu kana kuti zvinhu zvinenge zvichiti he. Unozoti kana ukavhunduka saundi iyoyo inobva yanyarara. Ukatanga kubatwa nehope zvekare unotanga kunzwa kuti he. Ukangomuka zvekare paunenge wava kuda kunyatsokuteerera saundi iyoyo inobva yatongonyarara. Saka ndakambovabvunza ndikati muri kunzwa here zvinhu zvinenge zvichiita sekunge zviri kurira kuita kunge mazizi? Vakangoseka zvavo vakati of course kunoka nditi unoona kuti tigere munature, because kwavanogara handidi hangu kutaura nzvimbo, ndiko kuya kwekuti vanhu vanenge vachitogara mumaestates, but munenge makaita sekunge mumasango, zvekuti imba yako inenge itori
kure nedzimba dzevavakidzani vako. Saka anongoti mazizi. Kutaura chokwadi ndichiri kuenderera mberi nekufambidzana navo baba ava, but mumwoyo mangu ndiri kungonzwa kungotya. Ndokusaka ndauyawo panapa kana paine munhu anokwanisa kundipawo maadvices ekuti ndodii, ndoenderera mberi here nerelationship iyi kana kuti ndongozvifarisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Chingosiyanai naye murume iyeye nekuti achakushandisai pamhiko dzehurombwa. Zvose zvamuri kutoitiswa izvozvo munoti kwake kupusa here. Munhu anganzi anenge aine mari yakawanda kudaro, oshaya mukadzi, oshaya hama, oshaya kana nevana, apa achikugezesai neivhu dzvuku achikupai mari yakawanda kudaro, munofungidzira kuti akapusa here? Pane zvaakatoona pamuri, izvo zvaakachiva, ende ari kutokushandisai. When he's done with you, ndipo pamuchazotanga kusangana nemaproblems. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Gogo vangu vari kugara vachindituka paWhatsApp. Dai kwanga kuri kunzi ndakutumidziraiwo confession yangu kuWhatsApp, ndaikuforwardirai mavoice notes avo mukatoplayera vanhu, nekuti ndakamitisa musikana uyo wandava kugara naye. Handina chitupa, handina mubereki, handichazivi kuti ndoita sei. Hakuna here maorganization anogona kundibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuzonzi ndaitawo chitupa. Zita rangu ndinoitwa Gift, my real name. Zita rangu rekuberekwa. Ndine makore 19 years ekuberekwa. Pari zvinozvi ndiri kushanda as a garden boy pane imwe imba kunoku Borodal. Ndinoda kukumbira minamato yenyu nekuti ndakaremerwa mukoma. Handichazivi kuti ndodii. Ndinongogara ndichingoteererawo maconfessions enyu amunoverenga, nekuti pamba pandinoshandira apa pane wifi. Ndinoti kana ndapedza kuita mabasa angu ndinobva ndagara zvangu ndichiteerera nyaya dzevamwe vanhu. Dzimwe nguva ndichiseka kutochema nevamwe, asi handina kana kumbofungidzira kuti nerimwe ramazuva ndichazovawo munhu anenge achidawo kuti munge muchizomuburidzira nyaya yake. Inini handina kukwanisa kukura nevabereki vangu. Ndakakurawo ndichichengetwa nagogo. Amai vakabereka amai vangu. Amai vangu vakakwanisa kuendawo kuAmerica. Vakati vaenda kuAmerica, ndizivi zvaingonzi vakanetsana naamai vavo vanova vari gogo. Vakaita zvimakore zvakati vari kuAmerica vachitadza kudzoka kumba. Handizivi kuti why. Saka vakange vava kushanda, she was married, but zvinoita sekunge vaitumidzira mari kuna gogo. Saka vakazongokaruka vauya vasina kuudza gogo kuti ndiri munzira ndiri kuuya. Ndipo pavakabva vachizondoona hanzi ipapo ndainge ndakatopfeka maringenya. Izvi zvakaitika ndichiri mwana mudiki. I really do not have a memory. Hanzi ndainge ndaenda kunofudza mombe. Mombe idzi dzandainge ndichifudza, mukoma ndaifudziswa mombe idzodzo dzainge dzakawanda apo ndakange ndichiri kuma 6 years. Saka zvinonzi vakanetsana mama vangu nagogo, vakabva vachizotukana. Vakabva vachizodzokera zvekare kuAmerica kwavo kwavainge vachishanda. Pavakadzoka hanzi vakangoridzirwa tsamwa nagogo. Varidzirwa tsamwa kudaro ndipo apo pavakatanga kurwara. Hanzi vakatanga kurwara zvakange zvakaomarara ndokubva vatoshayika. Saka parufu rwaamai vangu ndakange ndisingatozivi kuti vanhu vainge vachichemei. Nechinonzi kufa ndakange ndisingatonzwisisi. Ndipo pandakabva ndachizosara nagogo chete. Gogo vangu ndivo vakandichengeta, ndivo vakandichengeta kubva ndichiri mwana mudiki. Asi gogo vangu vakange vaine utsinye. Ndinorangarira kuti ndaidiwa nematichers kuchikoro zvisingaite. Kunyangwe nepandinenge ndichinzi handisi kugona zvandinenge ndichidzidziswa
nematicha angu. Maticha aindida because ndakange ndiri mwana ainge ari active. Ndaibatsira maticha kumadiridzira magadheni avo, kuvarimira, kuvabatsira. Zvose izvi ndaizviita ndichiri kuprimary. Saka maticha vaindifarira zvisingaite. Saka gogo vangu vakangotanga kungorekedza kubhadhara school fees. Pavakanzi mwana uyu anofanira kuti ange achizobhadharirwa school fees neBEAM, zvinonzi ivo gogo vakaramba vakati ina handikwanise kuti muzukuru wangu ange achibhadharirwa neBEAM. School fees I can afford, handisi murombo. Ndakasvika pakuzorekedza kuenda kuchikoro. Ndakangogomera hangu grade 7 plus grade 7 yacho ndakange ndisingatogoni kutoinyora because gogo vangu vakaviga birth certificate, ndiro regara ndinaro. Nanhasi uno handizivi kuti birth certificate iri vachiri naro kana kuti havana. Ndakangoriona ka1 mushure mekunge registration yatovhariswa yekunyorwa kwemagrade 7, ndipo pandakazoona birth certificate rangu. Apa ivo vainge vachiti vakange vasingazivi kwavainge vakariisa. Ndikati hazvina kuipa. Gogo vangu vakange vari munhu aigara achingotaura chinhu chimwe chete. Vaiti kwandiri, usamhanyira kuroora, kana nguva yakwana ndichakuudza, uye zvekare ndinoda kuti unge uchizoroora mukadzi wandinenge ndasarudza inini. Ndichazokurakidza mukadzi wandinenge ndichida kuti unge uchizoroora. Saka ndaingoti zvakanaka, nekuti ndakange ndichiriwo mwana mudiki, handina kumbofunga zvakanyanya. Saka ndakabva ndachizobva kumusha ndokubva ndachizouya kuHarare. Ndauya kuHarare ndakabva ndachizowana basa ndikatanga kushanda, ndipo pandakabva ndachizosangana nemusikana wangu akazova mudzimai wangu nekuti ndakatotizirwa. Saka takangotanga tiri shamwari neshamwari, tikabva tachizotanga kudanana. Munhu aripo anondiremekedza, uye zvekare pane zvose izvo zvandinodawo kuti ndige ndichizoitawo anonditsigira. Saka ndakabva ndachizoudza gogo mushure mekunge andiudza kuti ainge aine pamuviri. Gogo vangu mukoma vakaseka, vakandiitira voice note, havana kumbopindura, vakaseka mukoma pavoice note zvekuti kana iye akashamisika. Ndakangoti maybe gogo vangu vainge vasina kutora nyaya yacho serious. Ndakabva ndati gogo ndiri kuuya naye, ndoda kuti munge muchizomuona. Vakanditi handidi kana kukaona ndingatokadya, ndozvavakataura. Ndokubva vadeleta voice note iroro ndichiri kuteerera. Nekuda kwekuseka kwavainge vaita pavakanditumidzira that voice note, ndakange ndichitoplaya ndakadzikisa volume ndisingadi kuti umwe wangu ange achizonzwa zvavainge vachazotaura, because vainge vatoratidza kuti vainge vasina kumufarira. So vakanditizira ndigere naye pamba pandinoshanda. Vakamugamuchira, but macases avo ari kubva kuna gogo vangu ndiwo ari kundityisa manje, because ivo gogo vari kuti handiti nekuda kwekuti wava kushanda, wava kuzviona sekunge wakangwarisa stereki, manje uri kuzodzingwa basa. Saka handizivi kuti chichi chaitikawo kana kuri kunzi ndikadzingwa basa apa ndava nemukadzi ane pamuviri. Chimwe zvekare chiri kundityisa ndechekuti mudzimai wangu iye ava nedzimwe hope dzaanorota dzandisinganzwisisi, dzinotodawo maybe vanogona kudzidudzira hope dzacho. Saka anondiudza iye achiti ndiri kurota gogo vako, haavazivi, akangovaonawo pamastatus nemapictures ari mufoni mangu. Anoti ndinorota gogo vako, vanenge vachiseka, vakandinongedzera kudaro. Kana vachiseka ndinobva ndavabvunza kuti ko muri kusekei? Vanobva vaita sekunge vari kutaura nevanhu vanenge vakagara mumuti vavanenge vachiona vari vega ivo. Saka vanenge vachiseka vachiti tariraone munhu uyo ane nhumbu but mudumbu make hamuna chinhu. Saka paakandiudza kuti ndohope dzaanorota, ndakanzwa hana yangu ichirova. Chinondirwadza ndechekuti handinawo kwekuchemera, handina mubereki, kutaura kudai chitupa handina. Ivo gogo vangu vakandiudza kuti havambofi, vakaenda neni kunonditoresa chitupa.
ndokusaka ndanyora nyaya yangu iyi kuti munge muchindibatsira mukomanashi. I am 19 years old. Ndakatadza kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu because koko vangu vakahwandisa birth rangu. Ndakambonzwa vamwe vachiti kana uine entry unogona kunotora rimwe birth certificate. Zvino kana neentry yacho handitombozivi kuti inoti kudii. Kana muine mamwe maorganization awo anogona kundibatsira, munogona kundiudza kuno kuinbox mukoma ndoenda kana kuri kumaoffices avo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Naimi kozva zvakangoma azvo vedu we zvinorwadza. Havano here zvavanokwanisa kuita kutoenda kumapurisa kuitira kuti gogo vavo vange vachikwanisa kuburitsa birth certificate. At least kana vava nebirth certificate zvinenge zviri nani. Zvakaoma, zvakaoma. Kana kuti kune vanenge vachiziva kana mushanda wekumabirth ikoko zvinoita here kuti unge uchisecherwa birth certificate rako kuburikidza nezita nesurname uye zvinenge zvichida mari. Rungoitwa print out patsva birth certificate. Ngatitaurei navo mucomment section.